jotinzwe ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsodzera dziri kuitika matimana wese nyika ino paka bindura Mashonaland Central Province ichokwadi muri Zimbabwe ine nyaya ndinayo panapa muri Zimbabwe rega ndingoreva ndichiri mukoma kepi ndisati ndapinda kumashenda Shonaland Central Province andika rega nditenge ndapinda mukati meguta reHarare ndiri kupinda mukati meguta reHarare ndiri kutaura nyaya yekuglenville mukoma kepi inde muri Zimbabwe chiitiko chaitika mangwanani ano chinorwadza chinosuwisa kuGlenville kwatoti murodi inonzi patrenda kune vanoziva vanogara mukati menzvimbo yekuGlenville kubva paGlenville police road iyo patrenda ichienda kubudiriro police pakati ipapo pane road iyoyo pane gonyeti ranga richifamba pakati ipapo riri mukati mekufamba pakati ipapo munozviziva kuti murodi munenge muri mukati mekufamba nevanhu vanenge vachifamba nemakumbo vanhu vanenge vachifamba nemabhasikoro dzimotokari dzichipesana pana baba vechikuru vanga vachiratidza kuti vari kuenda kuchechi kana kuti vari kubva kuchechi vanga vachichovha bhasikoro vakapfeka hembe dzekuratidza dzekumasowe uyezve vachitori nebhegi ravo muhuro vabva vatsikwa negonyeti iri vachibva vafira panzvimbo nematambudziko kutaura kuno kwatiri kuti mapurisa aziviswa iyo motokari pachayo yatokwanisa kutorwa nemapurisa izvezvi motokari yapinda mukamba yeSouthampton Police mutumbi mapurisa akuna kuti waitwa sei zvinorwadza kuti mukufamba mumugwagwa munonetsa kuti muzikano sezvo muri mugwagwa kuti motokari chii chaitika bhasikoro but nyaya ndiri kutaura panapa ndiye tsaona asi chinonyanya kurwadza kufa kwemunhu muri Zimbabwe kuti vanga vachichovhawo bhasikoro vanga vachienda kuchechi kana kuti kubva kuchechi ndingangoti kuenda kuchechi kazhinji nhasi iFriday vamwe vanenge varara kuzambara vari mukati mekubva ikoko asi vatsikwa nebhasikoro muna patrenda Glenville zvakaoma nematambudziko baba Isabel regati ngozivisa kavadiwa vateereri kuti paunenge uchifamba pamwe uri kufamba netsoka uri kufamba nemotikari nebhasikoro tarisisa anditika tarisisa mafambiro aunenge uchiita nemafambiro anenge achiita vamwe vako kuitira kuti ukwaniseka kuchengetedza upenyu baba Isabel ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzera dziri kuitika matimana wese nyika ino paka bindura nyaya ndinayo pabhindura zvakare muri Zimbabwe inyaya inosuwisa inorwadza nyaya ndina kutaura panapa iri kubhindura rural zvakuri kubhindura rural ndiri kuti kuward 1 kune nyaya yakaitika nezuro kutanga kumapasi 12 dzemasikati kunosvika kumapasi 3 dzemanheru yakaita kuti kuzotumirwa shoko kuchimhanyirwa kansela kumba kwavosizwa vachigara padhuze nepachikoro about 800 meters kubva panogara kansela nepanogara kubva pachikoro kansela akamhanyirwapo mushure mekunge pane chikoro chirikoko inove sekondari paine vana vakakutanga kuchema nekuridza mhere vari vanasikana wani akatanga kuchema ndokuridza mhere mai baba achichema ndokubva kwahakira umwe mwana ndokuti akuridza mhere nokuhakira umwe mwana ndokuridza mhere ndokubva vaita 4 vachingokwetsura mhere kwakazoita wechi5 tenoroshiwiri bini 4 wechi4 iye ndiye akazenge akutaurwa nevamwe kuti uyu ndiye watakajoinisa anofanira kunge iye anosimbiswa panyaya dzesatanism saka uyu akazenge akuchema chiti veduwe ndini ndaita sei pachikoro chese kundisarudza inini kundijoinisa zvinhu zvakafanana nezvizvi pane mashoko aitaurwa ekuti inzwai kandikuzivisei pano pachikoro pane mudzidzisi akuwara ane runda risingapore saka zvese izvozvo hazvireve kuti hakupore pane mashoko mamwe akataurika achitaurika ipapo andisingagoni kutaura asi ndakuzotaura nakansela pavakasvika panzvimbo iyi chavakagona chete kuita ndechekuti honai patanga kuti mwana 1 atanga kuridza mhere kukabatira wepiri kukabatira wetatu akabatira wechina imi maticha mukamhanya mukatida nawo honai kanyaya iri kuenderera mberi motoroda kudzimwa chakagona kuita kansela ndechekuti madima mboti pari zvinozve dzaakuma 3 kwasara pamwe 1 hour kana kuti 30 minutes kana kuti 2 hours nguva yadzidzwa ndiyo yakareba mamboti vamwe vana vasipese kubva pavana ava vabatira zvinhu izvi nokuti chikoro chese chinoguma chaita sei chakunguridza mhere vana vachibva vadhisimiswa vana zvavakakwanisa kuita vakuru pachikoro ndezvekuti dai tati sezvo vana ava vainde vabereki vavo vasipo panapa umwe mwana mumwe nemumwe ngapi umwe mwana anomuperekedza anosvika achiudza vabereki kuti ndo zvaitika vana ava mangwana
vasadzoke kuchikoro vabereki mboongorora kuti chakachitika pamwana chii. Ndo zvakaitika pachikoro ichi. Ndobva ipapo ndakuchitaura nakansela. Kansela muri munhu mukuru, muri baba munzvimbo, munoti kudii nemashoko akaita seawa munzvimbo menyu, nokuti pose pose mangwana vana vanogona kusa kuchikoro vakutya. Shoko rataurwa mukoma KB nakansela vanonzi kansela Maringe. Kansela Maringe vanoti Zimbabwe yakatendera kuti mwana wese aende kuchikoro, ikodzero yemwana kudzidza. Ende kudzidza kwemunhu ndo upenyu hwenyika, nokuti muchikoro ndo mune yese. Ndiri kutaura mashoko kuvagari vemuwadi 1. Ndachema shangu, ndapota, ndakumbira vabereki munzvimbo mamunogara tinozviziva kuti munobata-bata, mine mishonga yenyu, mine minamato yenyu, mune zvamakabata. Ndiri kukumbira kuti vane zvinhu zvavo ngaive sikireti yenyu kumba kwenyu. Musaunza zvinhu zvenyu kuchikoro. Mukaunza zvinhu zvenyu kuchikoro, saizvezvi zvabuda pachena, vana vamwe vakuchema, vamwe vana mangwana vanogona kuramba kuenda kuchikoro, chikoro chikafarwa, vana vakaramba kudzidza, nzvimbo yedu ndiyo inosaririra. Nokuti inenge isisina dzidzo. Ishokwadi? Nokuti vana vanenge vakutya. Kansela vati Zimbabwe, ndibatsirewo vagari vemubhindura muwadi 1 bhindura rirawo. Itai kuti kana pane ari kuita zvinhu izvi, vedu we, regai vana vadzidze. Vakaramba chikoro nzvimbo yedu inosaririra. Baba Isabel, vana pavari kuchema pachikoro apa vachitaura vari kuti ndiani ari kuvajoinisa satanism. Ivo pachavo vari kuratidza sekunzi 4 vekutanga ndo vanga vachitaura vachiti uyu takamujoinisa uyu wechi5 uya, kuita sezvinonzi ava 4 vatanga vane simba rikujoinisa upi uyu, ende uyu ari kuchema achiti zvaita sei ini ndega pachikoro pano waimatanga neni achichembera kune vamwe vana. So ipapo hatizivi. So vanotaura vachiti pachikoro pedu pana ticha aripo ane ronda reSingapore. Ari kutaura kuti pachikoro pedu pana ticha aripo ane ronda reSingapore. Ndiani? Ivanewo pavana vashanu ivavo ndo pari vana kutaura ipapo. Saka ticha ava vane chekuita here nekujoiniswa kwevana satanism? Havana kutaura. Kansela, mutungamiri wenzvimbo, ichokwadi, mashoko akataurwa nevana ava ari kuti kudini nawo? Kansela chavataura chete ndechekuti ichi chikoro kansela vane saidi ravo ravanobata rekuti munzvimbo mavo chikoro chakanaka here kusimudzira nzvimbo, asi the Ministry of Primary and Secondary Education chavo vari kuti tinongoturawo mashoko kuti ndo zvakaitika pano pachikoro, vanoona naizvozvo voenderera kumberi. Nokuti kana vana vachitaura kakuti pana ticha ane chironda pachikoro apa Singapore, zvabatanidzana papi ipapo nekuchema kuri kuita vana. Sei inini matanga kundijoinisa? Andika saka kansela vari kuti ivo vanozokwanisa kusita mashoko semunhu akashevedzwa kuti pana paitika zvakati nezvakati, mashoko akabuda ndiakati nekakati, vanoona naizvozvo voenderera mberi. Zita raticha vane chironda ichi rakataurwa here? Vanozivikanwa varipo, ende chokwadi vakangotaura kuti let's say inini mukoma KB ndine mahobi, vanogona kunditi kana kuti inini handina bvudzi kugotsi, vanobva vati mukasvika pa ZBC pane aripo asina bvudzi kugotsi, bvudzi iroro harimbofa rakamera, vakuti zvikonzero hapana kutaurwa, asi yapinzwa munyaya iri kuchema vana. Pari kuchema vana pobva papinzwa nyaya iyoyo, asi vabva vati asi pane apa tine munhu asingameri bvudzi kugotsi, kuti vazoziva kuti nyaya iyi vaitaurirei, munhu acharwarawo futi here, kana kuti ticha ivavo pamwe vari kutorwarisiwawo futi nezvekutika pachikoro apa hapana ari kuziva. Ya pakaipa vadiwa vateereri, munoti kudiniko nenyaya yekubhindura ward 1 bhindura rurawo? Vanoona nezvedzidzo mubhindura vaziviswa here nechiitiko ichi? Vari kuti nyaya dzichi vari kudzifambira kubva nezuro kusvika nhasi, asi asati anzwa kuti pari zvinozve panasvika here. Ndabva ndakonfema zvakare kuti nezuro makaendesa vana muchiti maakutya kuti vana vanozobatira-batira, nhasi vana kukwesa kuya kuchikoro here. Kansela vati vana vaya kuchikoro.
bhindura yashata ikhansera ngava manye ndinonzi Moleni Mangove paSouth Park. Ichokwadi khansela ngava manye vaende kumahofisi anoona nezvedzidzo kubhindura vataure nyaya iyi. Vana ava vabatsirwe, ticha avo vabvunzisiswe, ticha avo vane chironda chisingapore chane nguva yakareba seiko chironda ichi. Hatizozivi mukoma kepi. Atuzivi ndikufunga kuti chironda chisingapore chiri paiko. Dai mangwana siri Satati. Tambosvikawo panzvimbo. Asi chete mutemo zvaunoita manje mukoma kepi. Iwo vanenge vachitiwo vane vatauriri vavo. Ndizvozvo vanofana kunoona kunotaura navo because ina handikokwanisi kutaura navanhu vese paripo ndinonzi vandotonziwo enda apo ndo pari vanhu vanofana kutaura newe. Paka Hurungwe Hurungwe icho muchirongwa chino bhozhongora segment icho kwadi muri yeZimbabwe ndikani kubadadza nyaya yekuHurungwe pamwe chete nichiti Harare. Muri yeZimbabwe zvakaitika mukati menzvimbo yekuHurungwe pamwe chete neHarare. Inyaya inorwadza, nyaya inonzwisa tsitsi, nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe. Ndakazoibata ndiri mukati mekusevedzwa muri mukati mekutaura nyaya iyi. Nyaya yakaitika ndeyekuti kune murandakadzi akaroorwa nemurume wake ndokugara nemurume wake achibva aita vana vaviri nemurume vakabva vachisiyana nemurume. Mukadzi akasara aine vana paakasara ainavo akabva apa amai vake kuti amai inini regai ndimbonotsvaka amungakwanisi kunichengetera vana vangu chikonzero mune vana venyuwo. Ndakuchitsvaga zvekuita ndigotsvaga basa. Mukadzi uyu achibva tsvaga basa muguta reHarare ndokubva awana basa. Mukadzi uyu ari kutosevenza mune zvakanaka ende chokwadi kuti ari kuchengeta vana vake. Asi pavana vake ava pane 1 ane 11 years ne1 ane 4 years. Mwana ane 1 ane 7 years. Ane 7 years ari kugara nambuya nasekuru vari kumusha. Vachigara kumusha kudaro zvakangoitika ndezvekuti mwana akarwara. Amai vachibva vafonera mwanasikana wavo vachiti ndiri kukumbira mwanangu, ndiri kukuzivisa kunoku hakuna kumira zvakanaka, mwana wako kunoku arwara. Kana wawana mukana svika kuno. Mwana akakumbira kubasa ndokubva aenda munzvimbo kuHurungwe achibva mukati meguta reHarare achienda mukati menzvimbo iyi. Ndati mwana ane 7 years anga achipinda ari mugwaro repiri ndoma ari kudzidza, asi anga asina kuenda chikoro chikonzero ari kunzi asi kunzwa zvakanaka ari kurwara. Amai vemwana vakakwira bhazi vakaenda mukati menzvimbo yekuHurungwe ndokunosvika pamba. Vachinosvika pamba vakabva vafonerwa neshamwari yavo zvikanzi naisha ndasvika kubasa ndawanika huku. Zvikanzi sorry shamwari, handina kukwanisa kukuudza chikonzero, ndafonerwa kumusha kuti mwana wangu ari kuita sei, mwana ari kurwara. Saka kutaura kuno kwandiri kuita ndatove kukaroi, ndatove kuHurungwe. Zvandiri kuHurungwe zvikanzi ndichangosvika izvezvi handina bona kuti ndakwazisa izvezvi ndichangodzika basi. Ndafonerwa namai vangu kuti mwana ari kurwara. Saka ndainodi kunoona kuti mwana ari kurwara sei, nekuti mai vari kumusha havana zvikwanisiro. Ndangotsvagawo mari kunyange mwedzi uri pakati kuti ndiende kunoona kuti mwana ari sei. Samai vake munozvizana baba vake takasiyana, ndini ndine vana, mwana achigara namai vangu. Achisvika mukoma kebi achifonera kudaro zvikanzi neshamwari yake ndipo 10 minutes ndibatsirane newe. Mukadzi ari kufamba kuenda kumba. Asati asvika kumba zvikanzi zvino hazvina kumira bushe, mwana wako ari kurwara. Amai vako iwewe kumba kwauri kuenda ikoko ndiwo vari kuchengetera zvinhu zvavo pamwana wako. Mashoko andati ndikuudzisa mari aya ndationa kuti hapana zvandingaita, rega ndikukuudza, but uchaona kana kune vanhu vanoda kukubatsira. Pakati pevanhu vaviri ipapo pane 1 wauri kulusa. Either amai vako kana kuti mwana wako, pane munhu ari kufa ipapo. Pasvika nyaya hapana kumbomira mushe, but kana chasvika pana mai vako nyatsotaura naamai vako kuti mama wangu mwana ari kurwara, munoda here kuti ndiendese mwana kuchipatara? Mama vaudze kuti pane nyaya dzechivanhu, pane nyaya dzisingade kuchipatara. Ndiudze kuti mwana wangu uyu mama ndine vandiudza murodhi vandiudza kuti mwana uyu zviri paari ndezvechivanhu, akaenda kuchipatara anofa. Saka mama ndimi manga muchigara nemwana maimboziva kumwe kurwara kwaanoita. Ndinozviziva kuti atori mwana uyu anotombogara achirwara dzimwari dzenguva, asi zvimwe zvinoperera kwamuri mbuya. Hamungangoti mwana akanzwa musoro
moti uya kuno mwanangu. Mwana akangozwa mudumbu. Zvimwe zvachibula kutenga mapiritsi mama muchindiudza. Mwana akati singavhumuka usiku. Zvimwe amutondiudzi nokuti muri mbuya. Mama ndimanga muchigara nemwana. Munoziva zvakazvichita mwana. Toendesa here mwana kuchipatara. Amai vakati mwanangu andisaenda kukwasa kukupindura. Rega ndipinde mumba. Ndikabuda tangidza kundibvunza. Right? Inzwai muri yeZimbabwe. Vabvunzwa kare. But vari kuti kunasikwasa kukupindura. Ndakumbopinda mumba. But kana ndapinda mumba kana ndichike ndazobuda ndibvunze futi. Kwete kuti kana vabva mumba vachapindura kwanzi ndibvunze futi. Amai vakapinda mumba ndokubva vabuda panze. Amai vakatsiririsa mwana. Nyaya vakataura ndiye kuti mwanangu ndakakubara. Ukandipa mwana ndigare naye pano. Zvandakutaura panapa ndezvekuti unoda nini mwana wako. Zvikanzi amai ndokudai mese ndokusaka ndakakupai mwana wangu. Mwana wangu moyo wangu ndosaka ndakakupai mwana wangu. Kureva kuti pandinounza kana chikafu ndinotoziva kuti mwana wangu ana mai vangu. Kureva kuti amai mimi ni mwana wangu ndinokudai mese. Hapana wandisingadi. Amai vakapupura pachena pane mwana wako nemwana wavo. Zvikanzi inzwa mwana wangu. Ndange ndiri mukati mekufamba, mukati mekurarama, asi zvakawanda zvandinorarama ndinazvo zvausingazivise secret mwana wangu kwauri. Ndakakanganisa mwanangu. Ndine kubata kwandakaita pamwana wako. Asi ndine chikwereti kune vamwe vandinobata navo. Handichakwanisi kudzokera kumashure nokuti ruoko rwandakaisa pamwana wako handina kuisa ndega. Dai ndakaisa ndega pamwana wako dai ndichiziva zvokuita. Asi zvandakuita pano rega ndidzokere mumba zvakare. Ndakuchikumbira kuti ndigosaina kuti kana ndichienda ndiri nini ndigoenda ndiri nini. Ndokudzokera mumba. Vadzokera mumba mwana achirwara kudaro vakabva vati izvo tora mwana uendese kuchipatara. Zvandituma ndiri motora mwana kuchipatara. Vaendesa mwana kuchipatara. Vachingosvika kuchipatara vakabvunza mwana wavo kuti mwana anzi kudii. Zvikanzi mwana adzapiwa mubhedha. Zvikanzi izvo hauna here nesi kana dhokota waunaye ipapo nditaure naye. Ndiyo nzira yandoda kutaura nayo ndichikuudza. Vasvika ikoko mukoma KB achibva fonera mwana. Vachibva kuti nesi wandina kurapa mwana ndeuyu. Vachibva vamupa. Zvikanzi izvo nesi ndiwo mukoti. Usabaya muzukuru wangu kana kumupa mapiritsi. Zviri pamwana iyeye ndini ndino zvinhu zviya zvandinoita. Itai maminitsi vari ipapo kana kumubuditsa kunze achidzoka ake kuno. Zvikanzi anodzoka sei asina kurapwa. Zvikanzi mukangomubaya muzukuru wangu anofa. Chidzokai kuno. Achauya panzvimbo paangakarara muchipatara ndini. Muzukuru wangu mubuditsei. Mwana akati mama moda kuti ndiite sei. Honai mwana ari kurwara. Mukoma KB kupinzwa muchipatara. Temperature kuramba pakutanga kutorwa temperature 3 times. Yaitoshevedzera kuti imbogarai apa. Kwete nekuti temperature yakakwira yakanyanya kudzikisa mwiri wemwana wayo wakatonhora. Saka kana wakatonhora zvakare hazviiti zvakare kuti aende kumba. Dai yakadzikira iri pari normal tinoti ngadzokere kumba. Yakadzikisa zvakanyanyisa zvokuti mwiri wemwana uyu wakatonhora. Saka imbogarai apa. Amai vakati mwana yeye ngabude muchipatara. Vakapedzisira vakufundisa zvokuti moda kuti mwana afire imomo here. Ko asi chichauraya mwana iyeye kumurambidza ari muchipatara. Budai kunze kana muchida kuti munhu ave muchipatara. Kana achifana kupiwa mubhedha achapiwa mubhedha ndini. Varimo vanamboda 10 minutes musikana achibva tifonera zvikanzi izvo. Mbuya ite sei? Mbuya vadona. Uye mubatsira achibva fonera akati mai vako vari papi? Wavaudza ine zvindataura. Zvikanzi ndavaudza. Zvikanzi pana mai vako vakadona ipapo. Uri kuchipatara ikoko. Ingobuda muchipatara nemwana wako garai kunze kwegedhi. Musaendi kumba. Musaenda kumba. Buda muchipatara gara nemwana wako panze kunze kwegedhi. Zvese zvamuri kutaura izvi zvatozivikana kudhara. So ndanga ndarivara ndichinzi apa vasikana ava mukadzi uyu ane mwana uyu ane kutamba kwaagara achiita. Zvikanzi mukutamba kwataiita handina kumbokupa here zvakati. Zvikanzi makandipa. Zvikanzi izvozvo kuchisvika pamba taura uchiti ndiri kusvika pano pamba ndiri kukumbira kuti zvisiri zvemwana wangu zvisabate mwana wangu. Zvemuridzi ngazvidzokere kumuridzi. Zvikanzi mashoko wakataura iwawo wakatopedza chigara kure. Asi inini ndakuchikwira kuno
inini ndofana kutaka kusvika kumba kwenyu wondipa madirections ndosvika kumba kwenyu ndasvika kumba kwenyu ndochikufonera kuti usvike kumba iwewe kana zvichiita kwira bhazi kubva pachipatara unoburukira pausingaonekwe nemunhu anogara kunzvimbo kwenyu wongozofamba uchisvika pamba ini ndasvika ndinoda kutanga kusvika pana amai vako vachirwara apo amai vadona pamba apa panga pana amai vakadona panga panani baba varipo nevamwe vana varipo zvekuchikoro vakatomiswa kuenda kuchikoro vanga varipo pamba ipapo kwozoita vamwe vevakidzani mwana achibva anzifonera hama dzamai vako dziri padhuze zvikanzi kune munin'ina wavo kwete hanzvadzi yavo kwete mwana wenzvadzi yavo mwanasikana paakazosvika pamba nomubatsiri zvese kwanga kwatosvika vanhu vanga vakatoungana ipapo vachinzi kuri kumirirwa mwanasikana kuti asvike ndiye anogona kuita mari yekuti mai havatakurwe zvikanzi izvo namai vamwanasikana asvika zvikanzi asina kuti ushandise mari yakawanda uyezve kana chida ushandise mari yakawanda ndikafira panapa inini uchashandisa mari yakawanda ndikafira kuchipatara mari ichafira shoma nokuti nyaya iri panapa ndeyekuti inini panapa handichisina nguva ndopa vakatanga kuhumana vachitaura mazita evanhu ende mazita evanhu aitaurwa ipapo mazita evanhu vanogara munzvimbo asi mazita angambotaurwa nemubatsiri achiudza kuti mai vako ivavo vane majana vanoita mai vako ivavo vakaisa mwana vakashanda nevamwe vakatobatsirana pane zvikaitwa nevamwe zvikanzi mukatarisa muvhileji imomo makaitika nyaya yevana vari pasi pemakore 10 vanosvika 6 vakafa pasina 6 months ubvunzi kana wasvika musikana akabvunza sabhuku akataura kuti ichokwadi zvoitika muno zvikanzi ndo zviri kuitika ndokusaka mwana wako anga apinzwa ipapo amai vakatakurwa mukoma KB vasvika ndobva vatakurwa vachisvika muchipatara kungoda kupinda pageti amai vachibva tisarai vachinosvika kuna dhokta zvikanzi vatodi vatofa vachibvaendeswa kumochari mwana uya manje mukoma KB ari kumba uyoyo zikuru uya manje dambudziko ranga riri paari ndere kubuda kwokutenderera maziso ziso chiye singiri kutenderera nekusirirewo maziso achitenderera but mwana uyu akatozotaura mazita achitochedza kuti izvezvi pandiri panapa ndiri kuona mainhengi ndiri kuona nhengi zvikanzi usambovanza kana mwana wako angoti ndiri kuona nhengi vashevedze vauye pano vanhu vatori kutaura mwana wako akangoti ndiri kuona mainhengi vashevedze vauye pano mwanakadzi uyo akati shamari ona kuno kundokwandakakurira ona mai vangu iko zvino zvakashayika ini ndi mwana ndinozogara sei zvikanzi aiwa hapana zviripo angotaurwa nemwana chete mushevedze pakashevedzwa madzimai nokona kuita 4 varume 2 umwe wacho mukoma KB atori muroora ari munzvimbo asina 3 months hanga apinda muwhatsapp group akambosvika chingopinda muwhatsapp group zvikanzi mwana uyu zvaari kutaura munozviziva here kuchibva kwaita 1 akataura kati zvaataura izvezvi mwana uyu haachatauri futi zvatopera zvikanzi unzei kunoko ndoda kufamba naye nditaure naye zvikanzi nobatsiri ndoperi mwana zvikanzi mupei achibva famba nemwana achibva taura naye achidzoka zvikanzi achataura futi zvikanzi yes achataura zvikanzi izvo havakwanisi kudzoka futi kuna mai kumwana wako vaidzoka vachipinda pamwana wako nokuda kwaamai vako ndivo vanga vane jana ende ndo vaikonzeresa kuti vanhu vasvike pamwana wako izvezvi kudzoka kwavaita pa izvezvi unza kuno kumwana muti webatsiro vatora mwana ndobva mubereka kumusana ndobva atenderana zvikanzi kumudzisa kwaleta pasi izvezvi vakwanisi zvakare kuenda pamwana uyu vachibvadzisa mwana achipakara mangwana makuseni mukoma KB madzimai aya nevarume vaya vaisvika 1 pamba apa vachitora anova mai mwana uyu vatora kumochari anovatora kumochari ndiani vakaita mazuva kumochari hama dzikazogara pasi zvikaenda sabhuku handigari kuita mazuva muvhileji muine rufu imi mihama muripo hama ndopadzikazoita sei zvikanzi mwana uyu kana achikubatsirai anokubatsirai but ane simba rekutora amai kumochari ndimi hama munokwanisa kusainira saka ndiye vakazoenda kunotora mwana uyu asi mwana uyu mukoma KB akabva ati mwana wangu ndikuenda naye kubasa chikonzero pamba iko zvinozvi apaisina mai vamwe vana akukwanisa kugara nevamwe mai achibva atora mwana achibva naye mukati mekuchari yare kutaura kuno kwatiri kuita amai vakazoradzikwa asi pamba apa madzimai aya vaigara vachiuya pamba vachiti munokwanisa here kuti munotitendera here kuenda kungoona kuguva nekuti uyange iri hama yedu pozvo varoyi tichaita denga rokugugula kuzviita chamakuvangu cheuroyi mbuya havapindi mukofini handidi kutaura zvakawanda ita 4 kuti mumashasha ndinonzi Kelvin Zviwawu tinashe Gotora Shekman Matono Victor Katiyo Shift Boss paka Harare but nyaya inoparanza rimwe prazi riri kunze kweHarare asi muchinda chigara kuHarare kune mukoma KB apa chivanhu chedu chokuti vanhu ndimunoziva kuti vanhu vanogadzirisana sei
mukomana akaroora mukadzi iko zvino zvane mwana wani asi mari akaendesa tsvakirai kunoche ndo mari akaendesa ane nguva yakareba sei achigara nemudzimai andofunga asati akwanisa ake 2 years Okay. atori mugore nemimwe mwedzi asi vane mwana chi 1 ndichitaura naye anoti bhozho mukufamba murodhi mune makata mune miteni mune matombo asi unogadzirisa wega kuti usvike kwakuenda saka ndinoziva zvinonetsa zviriko mwana wevanhu agariwe naye mahara asi ndakaendesa mari yekuti chose chichauya kuzivikanwa ndini nemwana saka zvaitikako zvino ndezvekuti ambuya vangu vakandikumbira kuti ndiri kukumbirawo mukadzi wako kuno pane zvandoda kuti ambondibatsira ndobva ndaendesa mukadzi ndakazenge ndakufona foni yemukadzi foni yange isingadayiri foni haichaiti ndichigadzirira kuti inini regai ndizoenda kumba kwani kwana Tezvara nokuti mukadzi wangu kuenda kwaakaenda haana kuenda ega ndakaita zvikukumbirwa naambuya saka ndichadzokera zvakare kuti amai mukadzi wangu paakauya basa ramakamudanira chiri kuenderera mberi here kana kuti hamusati mapedza ndokusangana nehama yako ichiti zviripi naye hama yangu ko ndakasangana nemukadzi wako 1 achitoita chiroora pane rimwe purazi achitopembererwa Andrea simudzambata tirove pakadzikadzika andiriya simudzambata tirove pakadzikadzika andiriya simudzambata tirove pakadzikadzika simudzambata pakadzikadzika simudzambata pakadzikadzika iritipo Reporting to iritipo Reporting Ha, to the Brody. angel. Ha, Brody. Reporting to the Simbamnimu. angel. Kiorotifo Mother Mary. kokompofu Nicodemus. kwini kanengoni Rebecca Simon Foster Peter. mainos Adam. patakweza If. pakauyaniko pakauyaniko Eh, papa Papa. zvika ndinaona mukadzi wako achitori muroora ndokubva vazofona foni yambuya ichibva yaita mama kunoku ndinoda kuwachirwa ndinoda kubikirwa ndichienda kubasa mukadzi uyu handisi kumuona kuno nanhasi here vakatereka ndikokubatsira mukuwasha aramba achibvunza ambuya zvikanzi akazoti mukadzi wangu pane pakatowanikwa pachitori pachimhandira achipemberera uroora imi makandifonera muchiti ndokumbira mudzimai wako auye kuno chikonzero pane zvandoda kuita pane pandingaramba here mama kuti mudane mwana wenyu ndakaroora kwamuri saka ndazonzwa kuti pamakadana mudzimai wangu mukadzi wangu akatoonekwa achitopembererwa urooro kuno umwe murume imi makandidana muchiti pane zvandoda kumupa amai vakambozama kutenderera vachibva vazombotera zvikanzi ichokwadi mukwasha cheshi pamari yako ukatipa ndofanyarara kwasha asati aenda uko Asati apiwa change. ende asati aenda iko kuchenji kuti tichanoda chenji ari kubvunza kuti pachivanhu chedu ndakatora mukadzi ndikabhadhira tsvakirai kuno kuroora harisisiwa 1 kusvika upesi Iyo tsvakirai kuno yakabviswa nemurume imariko. kwanza akaendesa 112 112. 112 112. 112 Okay. Ane mwana 1. ane mwana 1 Nemudzimai. Amai vemudzimai uyu. Vachibva vatora mwana wavo. havana kutora Vakati ngauye. vakaita odha kuti mukwasha baba Nengi baba Isabel ndiri kukumbirawo maisabel ambouya kuno ukakumbirawo zvine odha ende munhu iye harambike kuti akakumbira mwana wake ndochivanhu cheshoka chero vabereki vangu ndigona kuti ndikumbire nini ndobva aenda mukadzi achadzoki uya kutonzwa kuti mukadzi akatoonekwa achipembererwa mune imwe nzvimbo achitonzi murooro kwaNengi asi yari mukadzi wake wabvunza amai vanoti vambotsika-tsika kusvika vazoti ichokwadi mukadzi wako atori mukadzi pane umwe mucho akatopembererwa tichakupa chenji so ari kubvunza nezimbabwe ndibatsirei Ndiye naunza nyaya. ndiye murume pachake Mati mukwasha paanga achifonera mudzimai wake foni yaisaita. aite Haana foni kamudzimai anga asina foni. aiwa anga asina foni but aitotaura nemudzimai wake zvichienderana nevanhu vari kumba kwavo Kwakadiko kuenda kuseo 1 electronics unotenga foni. nai mukoma kebe Kwamana nyaya ndinayo panapa nyaya inoita sekunonzi iyo inongouya ichiuya handisi kunyatsoziva pamusoro pekuti ndingaita sei because ndine shoko randatumwa nevabereki vane vana vari kuchikoro Okay. vashevedzera mashoko ekuti tiri kukunzwai basa muri kubata zvichemo muri kutidayira asi tinoona sekuti vabereki tiri kutsvenyerirwa tisu tinotsvaga mari yemauniform tisu tinotsvaga maschool fees tinoendesa vana kuchikoro regai tikuzivisei kuti tine vana
vakamiswa vachinzi hamusi kunyora hamusi kuregister kana musina kubhadhara mari yebhazi. Chikoro icho mari yai yebhazi, bhazi rei bhazi rechikoro. chikoro choda kutenga bhazi, chikoro choda kutenga bhazi, saka vana havasokwanisa kakunyora nekuda kwekuti havana kubhadhara mari havana kubhadhara mari yebhazi. Ndiri kwamurehwa mukoma KP ndakasangana nenyaya yekuti kune vana vari kunzi mwana 1 pari kudiwa bhazi rechikoro, pari kunzi mwana 1 anofanira kubhadhara 600 US. 600 US mukoma KB. Primary kana kuti secondary? Secondary. Okay. 600 ndakavhunduka ndakashokekana. Pachikoro pane vana vangana zvikanzi makatonzi mune mabvisiro amunoita. Kusvikira kanzatu kusvika yakwana. Asi shoko ranozosangana naro kumashure nderekuti vedu weta demba vedu weta chema. Zvakawanda zvinhu zveda zvisi kugadziriswa. Izwe baba shoko riri kumberi chikumbiro chachona. Tikazotorawo matanho nezviri kuitwa vana vedu ava. Nguva iyo hatitumirwawo vemutemo here nokuti patiri kuchema isusu hapana zviri kuitika. Isiwo hatizomhanyirwa here chopu chopu. Vabereki vachema kunani? Vari kuti isusu tisvitsirei shoko kuti tomboti pachikoro headmaster nenyaya yekuti vana vedu pamanyema extra lessons vari kuvharirwa murumu kuti vazonzi panochaisa vamwe endai. Ndishuwa mwana wangu inini ndichasvika kuna headmaster ndomuti chokwadere zvauri kuti mwana wangu izvi tochinjira mashoko. Headmaster akakomborena isusu hatimhanyirwa here chopu chopu. Baba Isabel, tabvunza vabereki vachema kunani kwavasiri kubatsirwa? Vari kuti tikaendesa nyaya dzedu isusu kunani? Tine vanhu vatakapiwa kunzi kunzvimbo kwedu ende munokomere kwakati tikaenda kuma offices hakuna zviri kudzoka. Ma extra lesson aya tane mwedzi nemwedzi achitaurwa but zvikoro zviri kungoita. Baba Isabel, kutanga nasi. Kutanga nasi. Alright. Vabereki vanogona kakuwanda kuti vachema. Toda kuti kana vakaenda kuhofisi inoona nezvedzidzo. Yes. Kungawa kwamurehwa. Votiudza kuti takasvika musi wa 21 March pahofisi tikaona Bozhongora. Yes. Anova iye producer presenter. Tikamuudza chichemo chedu haana kutibatsira. Takaenda kukaroi tikaona Kanyemba musi wa 22 March. Haana kutibatsira. Icho kwadi. So that isusu patinobata honorable minister to radio. Yes. Tunoti isusu vabereki vakasvika kwamurehwa vakaona Bozhongora havana kubatsirwa. Icho kwadi. Anditi? Nokuti vabereki vanogona kutaura kuti vachema kana kuti vataura havasi kubatsirwa. Ivo vabereki vanenge vakagara kumba. Dai muri mufundisi kudenga hakuna isara. Yes. Ndakasvika muofisi maBhozho ndikamuudza nyaya yekuti ticha Ezra Kaunda anoti kana chidzidzisa vana vangu mwana anomuvharisa anomugarisa pasi petable nokuti haana kubhadhara extra lesson. Saka ndakaenda kuna Bhozho ndikamuudza nanhasi mwana wangu achiri kugadziriswa pasi petable. Saka ndoita sei? Taenda kumapurisa hatina kubatsirwa. Waenda pakamba ipi mapurisa? Yes. Waona ofisa upi? Ukasvika pakamba yemapurisa kana kuchikoro bvunza zita remunhu akubatsira wonyora pasi. Paunofona kunoku isusu patinoendesa nyaya toendesa zvakakwana nemazita acho kuti nengi Commissioner Pote Manyati mapurisa enye paSouth Attorney havasi kubatsira vanhu. Yes. Ofisa Kanyemba haana kubatsira munhu musi wakati. But mufananidzo wamaisa pano paSouth Attorney ava kudarika parodi paya usina kukona. Unobatwa South Attorney. 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 770 ndinoreva kuti ndizona bazacho. Ndimi branch 100 yebhazi. Namba makavapere namba dzeku ministry. Ndakavapa mukoma KB. Vakafona here. Asati ndanzwa. Okay. Kuti vakafona here asi zvakangokodzera kuti kune vamwe vasina asi vanazvo mumwoyo. Tingavabatsira sei pazuva ranhasi kuti vatangire ipapa. Ndizvozvo chaizvo tichitsvaga kanhamba idzi dzeku Ministry of Primary and Secondary Education. Pane chiziviso pano hanzi Kanyemba naBhozho tibatsireiwo chikumbiro tibatsireiwo. Tanzwa nematsotsi ari kubira vanhu muground kumupedza nhamo uko vanhu vakawanda vari kuchema apa vanenge vabva kumamisha. Tanzwa nekudhonzerwa mabhegi edu muground hanzi Kanyemba naBhozho.
tibatsirewo tanzwa nematsotsi ari kubira vanhu mugraundi kumpedza nhamo uko. Vanhu vakawanda vari kuchema apa vanenge vabva kumamisha tanzwa nekudhonzerwa mabhegi edu. Nyaya iyi mukoma KB ndakasvika panzvimbo, asi ndisati ndauya naye paredhiyo ndichatanga ndanoona Honorable Martin Matinyanya. Vane mashoko avakandiudza kuti Bhosvo tinofanira kuti bate basa iri. Nokuda kwezvandakasangana nazvo ndasvika panzvimbo ishi. Okay. Ndakatosvika ndikadhiraivha pamashawasha ground, vanotengesa ipapo vakauya, asi ndine zvandakasangana nazvo ndakakufonera Honorable vakati uya tisangane. Makakwanisa here kuenda pazeta raPimbare mukanotaura nyaya iyo kuti vagari vemuMbare kana kuti vana veZimbabwe vanenge vapinda muMbare vari kuchema mushure mekudhonzerwa mabhegi nokubira? Aiwa, handisati ndaenda, asi ndakapiwa mapolice stations maviri, Mbare police station neMatapi police station. Saka mashoko andinawo mukoma KB handisati ndabadi ndamashandisa chikonzero, ndiri kumirira nguva ndigoenda. Ndichaenda paMatapi police station ndobva ndaenda paMbare police station. Mapurisa aya haasati atadza basa. Pane zvisati zvasvika pavari zviri kuitika ipapo, asi ndine kutaura zvakare kwandakafonera Honorable Martin Matinyanya vakati uya tigare pasi titaure nenyaya ishi. Kuti mima musirimi here matononoka kuendesa nyaya kumapurisa? Ndofunga ndini, uyezve ivo vanoshanda ipapo vanotengesa hembe panzvimbo iyoyo vane kuchema futi kwavari kuita. Alright. Dai waro baba Isabel zvakwanisika kamoenda munoripota muchimirira kuzotaura na Honorable Member of Parliament for Mbare. Nyaya isviko kumapurisa, mapurisa vatangeka kuita tsvakurudzo waone kuti chii chiri kuitika pagraundi repaMbare apa mpedza nhamo. PA wa Honorable Minister Torerai Moyo munovabata pa 0772 274 577 0772 274 577 0772 274 577 pamwe chete ne 0712-871-136 0712-871-136 0712-871-136 ndidzo namba dzinobatwa ka PA wa Honorable Minister Torerai Moyo, Honorable Minister we Primary and Secondary Education. Tosangana mune zvimwe zvirongwa. Mamane Esnat Matsilele is ready kuti vatsudzure. Papa Isabel munobatika papi kune avo vachada kukubatai. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndingati kuti happy birthday kuna Fungai Vesha chimuti akabata. Namba dzangu dzekufona muri yeZimbabwe dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Bipa sa Rebecca Foster.